Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura chakanaka kuita zvakanaka. Vanoroya vakawanda asi anobatwa achiroya ndiye muroyi. Vanopomba vakawanda asi anobatwa achipomba ndiye munhu. Mese kunonoka kubatwa chete asi munopomba. Mese munoroya kunonoka chete kubatwa chete kuti umuroya asi rimwe zuva zvinokusvikira. Saka chakanaka kuita zvinhu zvakanaka pamusoro penyika. Chakanaka kugara zvakanaka. Kurarama panyika kunoda kuita sezongoro rinooneka parakafamba noparakaenda napo. Tinofamba tichidai chinobva kuenda kwete kuita upenyu hunenge hwochura ukaona munhu aneka soe ingosvetuka kana musha wake kwaunenge aufambe unoramba kuti chimusha chisina basa. Magaraji asenze kutonga nyika kusoda magaraji kuda kuti tiende nyika inovakwa novene vayo. Zviroto kana tapano kana waita mhosva apo ukaita munyama nhasi amhenu kuri kupisa tinongokutsvaira isambura chini wewe. Vakadzi varume rorai, vakadzi roriwai, taurai varume kuti kuti tizoti kana munhu afa takuzoti isusu yeye matadza kuviga munhu nokuda kwechii. Mutemo unozongokutaura kuti viga nyange pasina marriage yacho ipi. Iwo muri kuzwisisa. Saka tiri kuti rorai vanovanhu. Kuzvara kunodzimba. Kuzvara kunodzimba. Unoona mumwe musha muri kuti muri kuroyiwa kuroyiwa nawo wasi kugara zvakanaka. Tangaumboona kuti kuseri kwaamai vako nokwambuya uko kwakaenda here mumbe ihumai kuno chakaenda here kuti vakina matundi pokakuta kumisa zvino musoro kuda kuroriwa mwana wavo ambuya vako vakadya atete vako vakadya ndobaya mukono masungiro kumanikidzwa pasi pezuva hakuna kunaka. Ndokumbira madhara nhasi pakunyora tosimba chaizvo zvakanyanya tirove nyaya dzacho tidziroyi pa 2 minutes munhu anofanira kunge akwana nonyaya yake. Ndipe nyaya dzinotaura mamboto kumbisa na baba kubva tabva muno mu 2018 muchitigadzirisa apa mutende mugara zvakanaka kubva ipapa hapana chakagadzirisika kana kumba kwacho kana kutouya havauye kana sadza havaje. Ndikamboedza kutora muzukuru hove ndikati uyo titaure nyaya wakashedzwa baba wakati ndikuda atete vake ndikaenda kutora atete vangu tikaya tikataura nyaya achinyoka wakati ndazvinzwa kubva nhasi ngawabike sadza ndinodya mumba ndinopinda. Hoyo akazouya papera 2 days ndobva ndabika sadza ndobva washedzwa ndobva waramba. Mangwana ndobva ndabika futi sadza ndobva aenda naro hoyo mudining ndobva waramba. Hoyo papera 1 week hoyo akauya akati sekuru kuda kuti raundi yenyu yaenderana 2 days nhasi ndaya kuti ndikuratidzei mumba mamuri kupinda. Achinyoka wakati handiudzwa zvekuita newe. Hoyo kusvika akazoti saka hapana chatakagadzirisa kasekuru kuda kuti imimi muri kuhwandira mabenyu. Kubvawo ipapo ndakagogarawo vana chaivo havachengete vana kana kutotaudza vana kana vana vakatorwara pamba havabvunze. Saka zvinhu zviri kundiremerawo izvozvo vadare kuti baba vachiri kundida here kana kuti havasi kundida. Wobva wasema ini bva wasema vana vangu zvese. Azvinzwa kaizvi mazvizwa here chinyoka vamuzvivera ndivonga nyaya yangu iri muno gore negore ndopinda muno gore negore ndopinda muno. Nyaya yakatanga 2013 irimo mumabhuku izvi taura benye mamu 2013 Rendurai zvataura
Era kupedza nyaya. Ini ndikukundikana mai avo zvachose muupenyu hwangu kundika chako chaiko ndandikundikana chata ndikunetsewa shawa mwaine muri ndava nayo chimwe chiteke chimwe chisipo takataura imi vasikana muri vaviri musipo pano nyaya yakataurika panapa takati sadza chatokwanisa kutaura chikonzero toda kuti timirire chinyokano vakazi tiri vatinoziva saka tiri kuti munzwe zvakataura mukadzi biyenyu tese tiri pamwe chete because isusu basa redu hatisi kureva gone kutotasamura nokutaura chokwadi hatigoni kunzvenga saka pano nyaya iri panapa yezvinhu zvasvikasvika pakuti chinyokano zvaakataurawo achitaurawo kudivi kwake saka tiri kuti tese tinzwe tiri papi pamwe chete but ndoda hangu fast asi muchitaura ini nyangwe tikanonoka hazvina basa ndondo basa racho yei taura nyaya yenyu kana munhu ndoda kudzidzisai because inyaya yatikamboti taurei vamwe vasipo munofanira kutaura chakonzesa kuti muye kudare kusvika pokupedzesera kusvika nhasi uyo abvanzwa vakadzi vake vese vonzwa mese murikiri totangira baba ipa toenda mberi pamusoro ini chikandipa kuya kudare ndakaona nguva baba kubva muswa 2018 mumba mangu havapinde sadza havadye kana vana havataudze kana vakatorwara saka zvinhu zvikandishungurudza kuti saka ndinoraramawo sei ndibva ndauya muno mudare ndauya muno mudare ndakapawo statement yangu yebaba wabva wazondipawo shereni wandipawo shereni ini ndakazotaurawo ndikati ndakashanda pamba ndakashanda bearing box ndikashanda solar 100 watts ndikashanda bhani refu vamwe madzimai vairamba kuenda kuchera mvura kuguti zvidhina zvakachaiwa guti nana mazhoni bhaniro rakavakwa namazvidza rakazorufwa marata ndikatenda kukumbira kumba kwedu nababa tikatenda kumba kwedu tikakumbira marata tikapiwa 10 marata nababa wangu yakarufwa bhani 2 takazochaya zvidhina isi pachivi chemunhacha tina anzani mukwasha kwasho kasina munda tikachaya zvidhina zvezvo zvakavaka bhani diki takaextenda imba 2 room takazoningirika izvozvo ndo zvandakanyoresa ngoro ndandakangana kuinyoresa ngoro iri kukumba nemasofa netv nemotikari tatenga motikari handirakana ndakadya pamotikari motikari ichiuya iri rori diki yakazoswaipiwa bva yaitwa hombe pahombe yakabva yazochinjwa bva yaenda pamotikari diki iyaiye ndo yabva yazopiwa muzukuru wababa ndobva yanziri pamutoko kweke ndakazobva vanzi motikari yakabiwa ini kana sendera ndakadya pamotikari imwe nyaya ndeyemhuri baba vandoda vachengete mhuri yavo kubvo pandakagarawo ndichichengetawo mhuri yavo pakakwana ndoda vachengetawo mhuri yavo makore andakagarawo ndiri pamba pavo baba 8 years 4 months ndoda kuti vandibhadharewo ndo zvimwe nezvimwe zvandakataura musipa na maiguru no hamusi kutaurana namaiguru mukutaura namai varida kukubhadharai 8 years nokuda kwei pamusoro ichangamiri 8 years ndakagara pamba pavo asingadyisadzira nguva asingapinde mumba mangu achindita chiruwa chepamba pavo ruva rari nani ruva raizoti rakasva raidiridzwa saka makore eyo achindipanicha zvavachizote wangu asisandida kungondipanicha kana kuti wangu aida kumira kuti wandibate nechikomba iri ndipo vaizota proof yekuti handichandida saka makore ayo ekundishungurudza ndaitounzwawo kudawo murume asi ndaishaya statement kuti ndoitawo sei saka ndaura wandibhadharawo pa 8 years 4 months baba tatesa iwe ndati tatesa okay ndipei nguva yakuti yambogara ini panogara kana munhu pakatora muchara andogara mugoenda kuvakata kuno vasikana vari uko kunzo mugara umenya mwani racho right manzwa here zvataura mabi enyu zvaari kutano zvamukashanda nzou wazvinzwawo takambozwa tese ndakambozvinzwa hangu saka uri kuti wokudina ini ndinoti zvavakashanda ndakatiwa pamugove vana vese iye ndiava mukovekuvero vamwe vake mari ndikana nemari vocha zvese ndiovereka vocha ndoita zvese ndakatarisa vocha yana mari ndio zvaitika iye ndiyaigowera vamwe ndiyagowera vamwe muudze kuti iwe ndiwaigowera vamwe aigowera vamwe uyo achiverenga chiwapa ini ndinoda kutaurawo pauri kuti ndaigowera vamwe mari
gore rekutanga randakasvika musha mawababa ndanisina mubhedha chikonzero ndakabva kwedu ini ndine gumbezi rangu 1 vakataura vakati ini ndikudzimbwa nokurara pasi vakaenda kutengesa foja vari wega vakasvika vakatenga mubhedha yavo 3 nepeya yemasofa yakauya zvinhu izvo zvakaya neswift makodhomu tese tatiri kumunda hatina kumbozviziva gore rechi2 takaenda sisi tese kufloor tasvika kufloor baba vakapa inini 300 ava 300 inini yangu 300 ndakatenga odrop wabi yangu akatenga makitchen unit hatinazobvira tapiwa futi mugowe kubva ipapo kusvika pari nhasi pindura ndio chokwadi chisipo aigarire urati kana ngasvika kuchuru ndiye musheyi wemari from 2014 kubva kusvika 2014 ndisati ndarwara vaipana chete mari indangosvika nevhocha ndiye mbereke vhocha vhocha iri vhocha yamari mumba mapo mune mhuri yakati mumba mune mhuri yakati vhocha yana mari achitosheya ndiyo yenyu usimbudomba kwake pamusoro ichangamira dai ndanchisheya ndini ndaizoya here mudare ndichitika grosari kandakauya aka kakashewa newana ndakaya nekagirosari muno mudare ndichiti aka kagirosari kakashewa newana dai ndanchisheya ndini ngove vakatumwa kumashopusi nevana nana maiguru ava vakaenda nemwana vaenda nomwana vakadzoka nomwana vanga vasipo vakashiyana nomwana ndikati mbobvunzanzo muri kuti imimi nzimai ndo namba 3 ndiye munyika handiti zvinhu zvaisheyiwa zvaisheyamba mava ana maiguru ndovaenda kubva kwamainini aiwa vaisheyana kuti maya yaitsverekana kwamaiguru vadiki kwamaiguru vakuru pavaenda ipapo paenda ipapo ndo panosheyana ndezvizvinzwa maipa mari ava ndaipa mari ava zvese nevhocha evo vorenga vhocha ndotakura maiwa mari yaiuya ndavadedza ndiandesa mapasi nevhocha racho avo verenga vhocha chandati vakadzi avauya havana zvokutaura panopa vachataura muri kuzvinzwisisa arambana nemurume mumachete havasi vavira saka vanhu zvavo zvatichavabvunza kwete zvo zvinoenderano zvatoda kuita saka tiri kumbobvunza vaviri va hanzi wanga usingandipe bonde ndo zvaita kuti ndiye kudari echiye zvinisingapinde mumba mangu bonde pasina mapepa ari muno mudari 2013 ndo patakatanga kurambwa kupisa hembe dzangu makatyanda pasofa ndichidzidzora pasofa ndichidzora pasofa kuzvindadzidzi munonyasa kupinda vaenzi muno vasikana torenzi chengete vavoda kurama inodzigara kupi toisa ndangari kusvika zvitorembe dziya 2013 inini ndingangoti village yese hapana asina kutonga inini navadzimai vanga hapana asina kutonga inini ndangomira ndakadaro ini ndakanoti kukwira daro kunondinetsa zvokutaura kuti vachazvondinetsa zvachose iye ndoshungurudzika zvindiri mudariso handitombozvida ndine 40 years ndiri munatana vopinda mudare chinzwa tari kunzwa saka uri kuti kudino zvaari kutaura ngatishiyane emzi yatakasenza tese murume wangu dhedhi chikwati chata kana mari yandaimupa yakaidzora ka tinoshiyana ndamupa mari ndaiva pamugove wako izvi zvandaitawo ndozvo zviye zvasara zvomugove wangu wene yotengawo zvangu munhu anotaura zvaanga achida kakutaura zvinomunhu anotaura kana aita mari yaisara pamugove ndeyandaitora ndichitengawo zvangu itengerawo mhuri yangu kuti kana ndikazofa mhuri yangu nachokuwana ndo zvandaita izvozvo ndiperisire chinhu zvangachitaurwa iwe Alright. Unozvingani zvaunoziva zvamukasenza pese mukadzi ako zvamukashanda mese mukatenga? Inini ndangoti bhere books rantaurira. Apita papasi pake. Zvidhina zvanotaura kuti takachazvidhina.
Zvinazo kachiva namazhoni nasakile nemukomana aigara pamuchomana mazhoni ndokacha Nyamaropa 3 ava takanatokora zvidhina chete zvachaiwa zvapiswa chimwe chifuti chimwe chati ngoro ngoro ndeyangu iyo ende yakatofa kumba marara achashandi mota yaano ndakatengesa handakutengesa mota munhu anotengesa mota ndiye anotengesa mota nebhuku racho bhuku ndinaro pano iri mota yana kutengeswa mota ndakatova nomuzukuru wangu achiti rega ndiogadza ruvhesi ndobva aenda nayo mota yeye andani mota yeye takazomutsvaga tikamushayiwa tikazomona kwamutoko kumapurisa mapurisa akati no pakwadoko zvikanzi anodzorana kumba kwawataura mangwana mauya pano inobva tasvika pakendo tobva tamushayiwa zvachose zvikanzi aiwa munhu akaberekwa munanziwa hashayikwi tangotasira izvezvi bhuku ndinarei saka mota yakabva yaenda yabiwa akatoenda nayo muudze mukadzi wako kuti mota yakabiwa hapana takatoti anozviziva muudze ipapo mota yakabiwa hapana mota yakabiwa yakapaka ndina hama yangu yakadhisindire muzukuru wenyu ndikudara musini asi muzukuru wenyu onyakaba mota andisinyoka kana ari muzukuru wangu akaenda nemota nyaya ari mumapurisa izvezvi akutsvagwa aiwa ine yangu ndikuida simba rangu pandichisina kachandichamirira ndimunganipa shere alright zvinhu zvamunoziva zvamukasenza zviripo lista tione tichisvika kuvasikana vamwe 2 tilistirewo tione tilistire tione shedzirai bearing box riripo sola iripo shoma nimanyore alright bearing box riripo sola iripo ngoro iripo bani mabanari maratari 2 masofa TV 2 rooms dzemba dzataka extend nemota yeyo right verenga nchingwa box sola box sola ngoro mabaundi masofa TV ne2 rooms nemotikari hanzi murume akandiramba taya kuno kudai saka nyaya iripo ndakudawo mugwe wangu wandakashanda zvanyoreswa mazvinzwa ndiri kubvunzaiwo kutanga muti kudii tinongoteerera kaizvozva ndozvababa namaimbo hei amusoro inomatombo inini chikutaura chandingataurewo inini zvangu inini ndechekuti inini ndinazvowo zvangu zvandiri kuda kutaura zviri mwoyo mangu takashanda amainini vakaramba kushanda nababa wanditi ndokubva tatenga mombe ndobva dzaenda kuroora amainini avo muchikwavo saka izvi ndo zvandiri kutaurawo zviri pamwoyo ishuwa ndochokwadi asi mhosva iyo ndeyachinyoka nekuti ndiye akada kuona akaona kuti imi vaviri hamusi kumugutsa akati ndoda 2 kusenza kwenyu chireva kuti chinyoka anofanira kukompensetai saka ndizvo zvamumatombo right nzou chao hanzi tishe ane zvatakashanda hani ipapo madziro andanditsika nokuti ndaimupa zvokwake ini chizotenga yasara mari yasara yangu totengawo zvokwangu timboverengai tidzive verenga tidziwandiwo nechisepa box solar and watts ngoro mabaundi masofa TV 2 rooms imba nemota sora iri kupi iri koko bearing box ndinaro ngoro ngoro iripo yakafa aichashanda
masofa aripo afa futi. Alright, nditangire ndichitanga kushare toni. Very box. Solar. Solar isa mukadzi. Ngoro. Saka mukadzi. Ande. Mabound. Saka murume. Masofa. Saka mukadzi. TV. Saka mukadzi. 2 rooms, iba. Murume. Mota. Mota yaiweta mari? Yangaita kurudzi yemota yacho? Toyota Gaiya. Toyota Dyna. Gaiya. Gaiya. How many tons? I did by my Model wish. Model wish. 5, 6, model wish panguwa zaita 4,500. But zvisini nogara kwaita, right? Kana mudziyo uchitengwa pamba otengwa nababa naamai, but power rinenge rakawandira kumurume pakutenga kwemotokari. But toti ngatiti worth yakatenga makanga magara nayo nguva yakareba sei yauya pamba? Haina mugara nguva yakareba. Ndiri kubvunza kumukadzi. Pamusoro motikari yakaita 2 years kubva yaenda. 2 years. Baitida kuti munzwisise papa. Mungazokutumira zvikonzi asi kutumira zvikonzi daungoita zvapanonzwisa. 2 years magara nayo motikari yaenda nenguva yacho iyoyo yakawetsa 3,000. Pa 3,000 motikari iyoyo munofanira kupiwa 1,000 next year. Rukunyora here? 1,000 next year. Next year chamuri munani? No, ndo basa rangu. Bosi kana ndiri pana pandichita zvese kana zikatondiwandira nyaya yabva ndotoziva. Berry box pasara chimanja. Berry box ngariende kumurume. Aimupe mukadzi. No, pana zvinhu zvamusingatoziva. Zvamune muchiti iyi kita sei. Munofanira kutarisa kumberi, imi mukutarisa pana pamutarisa kumberi. Right, wapedza ka? Right. Ndine mubvunzo mudiki. Unenge unoti rwadzei? Unenge unoti nakidzei? Makaramba namusi wemudare naika? Zvinhu zvatashiya mazvinzwa? Zvamakunopiwa. Sofa kunaka kana kushata munopiwa sofa renyu naika? Right, tapedza. Marambana nemurume uyu atuyanga siri kuchiri mwana mudiki. Unofunga sei nomusha wacho? Inini zvangu pamusoro changamira. Ndinoda kusuduka. Rini? Pamusoro apa chaakunimisa ndicho ndandajara mbiu dzangu. Saka ndikutoa inini ndikapowa wachipedzera kundipawo zvinhu zvangu ndivanda. Sabu bomba kope ngauya kuno. Zvandikutaura pana pazvirake kana wabva pana paunonyora nekomiti yako naika. Hazvina anopindura kana kubvunza. Uyu chinyoka arabana nomukadzi wake mudiki. Ari kuti ndakarima mbeu dzangu, handigoni kubva pambeu dzangu. But semwana mudiki ndaona kuti hazvigoneki. Uri kuzwa zvandikutaura. Iwe ibva matonyora. Ini ndiri kuti uyu akabatwa nemurume kusvika musi wake. Anobva pamba pachinyoka musi wa1 May. Tukuirana? 1 May zvava kuti 1 May anofanira kuita pick and go. Kunzwa zvakutaura. But akabatwa nemukomba kubva nhasi kusvika pamadheti aya anosiya mbeu dzake dziri muchi mumunhu. Njira kuti uku kana wakuda murume anotofona. Right? Musi wa15 June unofanira kunge waita payment yemari yake iwe. Wazvinzwa? Ndampa. Dismiss tapedza. Pamusoro changamira. Havana ndina kubhadharwa kamakore andakagara. No. Ndauda kukudza zvimwe zvinhu zvandisina kukudza. Pandingatoti ndakudzvinyirira. Hapana. Vanhu changa vachiti iyi nesa. Vanga vachitoti murukadzi awana zvinhu kudarika chii murume. Ndinozvandazviitira zvausina kuona. Pandatodzvinyirira uyu.
noda ku 8 years dzedu pangandadziisa pandaisa mari yokuti 1000 ndaisa mari yakawanda ndikandikuti zvomotikari ndinadzo ndozviziva ndine zvandakarisa nenguva yamukatenga motikari nenguva motikari yenyu yaita 3000 kana 2.8 motikari nguva dzakasadza mabhodha dzakachipinda zvakanyanya pasati pakunze gore rakati negore rakati saka zvese zvinhu kana ndichitonga pana vanotasa panapa ndotasa kumberi ndakupa upenyu hwakanaka waifana kuita peked go uchiri mwana mudiki but unofana kutonyarara zvandoda kubvunza uchangamira unoti vachingetowana baba no tiri kuti isusu nhasi masvika kwokupedzesera kuna presiding officer vana vake anovaziva ndosaka ndati ngauya novakadzi ava vazive kuti vana uyu vanoda kuchengetwa ende pari zvino unofana kumonita vana uchichengeta uripo ende uende ava vanofana kuziva kuti vana vasara vachichengetwa tukuirana ine uye ataura achiti ndakarwadziwa noda kuti ndakasenza chinyoka akanotora mukadzi saka anga achiedza kutaura kuti iwe unofana kumbhadhara isi ndobva tachiona kuti akada kuzokuita vakadzi vaviri ndiani ndobva taona ari ndiye anofana kuita payment uyu zvichireva kuti uyu nhasi akafa akataura kumusha kuti ndakasenza akandorora mukadzi uyu anofana kubhadhara uyu anofana kubhadhara pachikove kana kubhadhara kunegine kwamazana kutarweni saka dismiss saka zvimwe zvinhu usade kuona shuga iri pasi pemahepo basa rangu ndorandiri pana right dismiss out